kuni mwana wa Kanengo anorapa zvineiwo mari. Kanengo uyo rapa vana. Kanengo arapa vana. Kanengo makati Sekuru. Ayo, ndipango kadi yako mzukuru. Tiripo gore rapera. Rapera take nonodi mama. Anga akamira sei Matare? Matare anga right. Vanhu vari kupona. Vari kurarama varoi tichivashungurudza, tichivabata. Saka nguva yedu nhasi tamboteka timboenda kuofu muzorora. Timbonogara hedu mudzimba November hatishandi. Tinogona sangana munhu ane matambudziko Sekuru ungo here hamushande but mwana wangu warohwa nezvinhu. Anouya tinongomubatira mushonga, asangana naSekuru anongopuwa mushonga okwanisa kungorarama, asi Matare hatiiti. Saka munhu wese Sekuru Kanengo Vavhara Matare 1 December tinosangana kusvikira 1 November futi zvakare 2024. Saka titese vazukuru munotinamatirawo, tiri kusangana nemiedzo muchitikumbirirawo, mukufamba nemota kuti ndichiitawo kuti tisasangana netsaona. Musarege zvenyu kufona vazukuru vane maproblems ada kubatsirwa nemishonga. Aiwa, uyai ndinenge ndiripo ndakagarawo zvangu. Yamukana nekuti vanhu vari kunzi vane nhau dzavo kuti Sekuru hamusi kundidai, hamusi kundipindurawo. Zvisho ndinotaura chokwadi pakupindura panoti netsechikonze kuti nguva zhinji ndinogara ndine pressure, kuno kuri kuzara vanhu zvinhu zvisingaiti. Saka pressure ndinogara ndine pressure. Saka nguva ndizopedzawo basa nenguva ndizoitawo kuzobata vanhu vokunze zvinhu zvatinetsa. Saka takatamboti patikuvhura pamuna December pakutoenda kuti chipiri nechitatu tichingoshanda vanhu vokunze. Friday china, Friday, Saturday, Sunday tichienda muno muHarare. Saka tikukumbisa vari kunze kuti musi wa 1 December chipiri nechitatu kusvika tichienda tichingoshanda vanhu vekunze. Tichitedza Sekuru gore rineri matambudziko anganyanya kuuya nemazukuru ndeapi? Matambudziko anyanya kuuya nemazukuru panyaya kuuya matambudziko ehuroi, kuroyana, vanhu vari kuroyana, masatanist, nevanhu vari kudanana nevakadzi vevanhu, nembavha dzokugadzirwawo nedzimwe n'anga dzisingabude mumamidhiya. Vari kuuya panapa tichivabatsira. Asi kunyanyanya number 1 pauroi, number 2 satanist, ndo vanhu vandabatsira zvakanyanyisa gore rino zvekuti vanhu varoi vari kuzvishuwa nemasatanist aya. Imwe nyaya Sekuru inonetsa nevazukuru venyora vachirifona inyaya yeGirazi. Unonzwa munhu achibva ati inini ndoda kuenda zvepaGirazi, ndoda kuona muroi wangu. Panyaya yeGirazi apa Sekuru panofambiswa sei? Munhu muzukuru wenyu ndiye anouya here kuti ndoda kuenda paGirazi, kana kuti mimi kana muzukuru achinge auya ndimunomuudza kuti aiwa nyaya yako iwe ndoda kuti utange waenda paGirazi. Zvinonyatsofambiswa sei? Zvakasiyana. Mumwe munhu agona ngoyo muti Sekuru inini nyaya yangu inini handina kupinda musango, ndabva kumaprofita mazhinji, ndabva mudzin'anga, inini ndamboonawo rinonzi Girazi, ndakuziva chinonzi chokwadi. Mumwe anogona kungoita sei, anongoya anovolontiya kuda kupinda paGirazi. Mumwe unogona kumutsanangurira muno kuti muzukuru ndiri kuona zvakati. Ukati Sekuru zvandisandambosangana nazvo kandi upenyu hwake hwese anenge asati ambosangana netsananguro idzodzo. Uchimupinza paGirazi, uchibvunza kuti aswa Sekuru zvakaita zvozvoonadi, munhu ari kunze dambudziko ndinhengi, ndinofambira ndaGirazi. Then vamwe vacho vanobva vati isusu zvatakaona paTV ndizvo zvatoda kuti dare redu rifambiswe zvaizvozvo. Kufambiswa zvaizvozvo apo vanenge vachida kuti dare rinogona kutanga zvatinoita zvokuti part 1, part 2, part 3, part 4 zvakuti vazukuru kazhinji vamwe vazhinji vari kuanza kuda media kuti sisi Sekuru takupinda pamedia. Chinoitika ndechekuti vanopinda pamedia vanenge vati Sekuru satina mari. Chirega tichikubatsirai kuti vanhu vari kunze vaone kuti Sekuru Kanengo vanoita sei, vanoita basa zvishoma. Ndesaka musi vachizopinza pamedia kuti part 1, part 2, part 3 kusvika part 8 tichienda nemastage. Tichifambidzana
nemafambiro akaita chi. Saka munhu anogona kuuya kuda kuti ndipinde munhu vamwe vanototya kuti kuendekana kwaSekuru yakwe ndichanobviswa pamedia. Aiwa havasi vese patinongoti munhu asangosvika toti zimedia, munhu asangosvika umwe zimedia. Handiyo nyaya yacho. Tichiri papo Sekuru, vamwe vachamba vati dare redu even vasingabude pamedia kana tichizinge taenda kwaSekuru ndo mabatirwo arinoita kuti tikabva pachikamichi tienda pachikamichi kana kuti zvinoitwa pamedia nezvinozoitika isusu taenda semhuri zvinenge zvakasiyana. Ichokwadi. Isusu totomboenda kudzimba dzevanhu tofamba kuenda. Last week but one nandu kugokwe kunonzi kuchiteketa. Last week imwe yacho mwedzi wapera ndakatoenda kuchivu. Ndakatoenda kwaMatare. But ndakatoenda futi kunonzi kuDC. KuDC side kunana DC side kunana Nyanga uko. Anditi. But vanhu vanobuda kana pamedia takatongovabatsira zvakatongoperawo zvakadaro. Saka munhu anoda kuti Sekuru zvakatika pamedia zvezve ndongowauya kauchionekwa kuti bosi ndisimo zvatetera mwana zvamusingakwanise kuona. Zvekuti munhu azvinotongopera dambudziko. Nedzimwe nyaya dzatetera panapa dzimweso dzokuti nyaya idzodzo hadzitobuda dzimwe dzinonakidza dzinotosetsa but hadzisi dzese nyaya dzinobuda pamedia. Ende vanhu vanenge kuda pamedia vanenge vati Sekuru susuka nyaya yedu yanetsa. Nyaya yedu singaibuda pamedia like izvezvi vanhu vakatowanda izvo kuti Sekuru sikati nyaya yedu Sly auye. Mumwe akatonofonera kana Sekuru mbuya nekamera nasina mweya kuhaifiridzo kuti titore kugosi tikushupana kunyaya dzedu dzanetsa. Saka media vanhu vanotosaruta kuti isusu tikuda media like inini pandiri panapa chichodzi media nasingachizive ende handina kuti inini ndikuda media. Ndifunga ndakaita basa rakachisa ruzhinji rweZimbabwe. Ndifunga Sly wakazongoti kana ungosvika panapa kuti Sekuru ndine nyaya yemunhu wamukabatsira weGrendel ndinati ndimbotora nyaya yacho ndisati zati ndozviendawo ini handina kutoenda kuti ndikutsvaga Sly yaunotiri pamedia ai wakatouya wega nekuda kwebasa randikaita mukati meino nyika ndakaupa kuti ndizobudawo pamedia zvekuti kana ndaingoshandawo mabasa yangu sezvikuita ana n'anga yekuchuna munhu wohukuye anozvaona haitozikanwa but ndobatawo mbavha zvakadaro. Saka pamedia kubuda pamedia unobuda pamedia nokuda kwako munhu client yasvika kuti asi kusinyaya yedu singaende pamedia patinozoburisa chi pamedia. Handipa imwe nyaya yeback to center. Imwe nyaya kazhinji zvokuti vamwe vanhu kazhinji kana vachifona kwandiri vanenge vasingatomboda kana zvematare vanenge vachingoti inini ndoda kuti Sekuru vandiitire back to center. Panofambiswa sei muzukuru ndiye anouya orequesta back to center here nyaya inopinda mumatare here mudzimoti aiwa nyaya yakotora kuti tiite back to center murume wako awo. Sly nyaya yakanaka ende nyaya go back to center ndayandi pamberi nekuti isusu panapa zvatirikuita takashandira munhu munhu mwoyo wake ndi mhingi wake kuti dare rifambe zvakanaka. Isusu hatisi maprofita. Muprofita hasi kuashora. Muprofita anonyenyeredza kuudza munhu chokwadi kuti iwe ndikuboya asi sukuno ndinoudza munhu direct kuti iwewe ndikukonza matambudziko ako. Saka nawe go back to center inouya vasvika panapa zuko request kuti Sekuru isusu tiri kuda munhu akuita izvi tiwatenda go back to center mwoyo auya munomu anouya achiramba tiyo zvatinoita nemushonga yedu ositanga kuzotestify kuti ashuwa ini mushonga uyu ndakatora goro rakati ndakadai ende uroyika. Isusu tino uroyi hwatinosimbisa hwokuti muroyi vamwe vanotinzi muroyi anodya nyama yemunhu wanotinzi ndiye muroyi chaichaiye. Muroyi uri pakawanda unosvika kuma 20 nditi kune uroyi hwokuti munhu anorara nditi hamuke hadyi nyama yemunhu haana chaanobata asi anotsvaga mushonga wokurima munda kuti iwo kana uchirima munda unooneka mhingo kuti unobvisa chisingaruzi chako woshakura mbeu kana kuti unosheta nemagaro kana unodii vandimazvona. Saka mishonga iyoyo inenge ichitokonzera maproblems munhu achitopenga asi uyu munhu haadyi nyama yemunhu haurayi munhu asi mushonga waakatora iwowo uri kukonzera matambudziko wese kutoti uroyi. Koziva kuti mwe uroyi hwokuti ndarwadziwa naSly asi yandirwadza haini zvatisasai azviite tonotsvaga 10 minutes chete ndomusira mudrink munhu achibva atonga drinkire achibva atofa wese uroyi. Koziva uroyi hwerava hwerudo
chokuti murume wanga ari kundinetsa ndingaita sei kuti murume wanga nditerere obvanzi inochera mvura yechituna chemunhu akafa ugadziragadzira nemishonga ye upa murume umwe kutanga kuita chidzenga wese uroyi saka uroyi huri pakawanda huri pakasiyana kozi ya uroyi patinozesu unofara vanhu zvekuti munhu akadza chinindo chinyeme munhu chazvitaka ndinoona vazhinji kana mumakomedzi anenge achifara kuti saka ndo chazvitaka chichichimazuva saka uroyi huri pakasiyana uroyi saka vanhu ivavo vanowinzwa ne-go back to sender vanongonzwa mwoyo wavo kurova nekumagadziko kwavo kuchivava kuti akagara pasi apo anobva kuvaviyo kuti ega ndiende kung'anga yacho yekunzi Sekuru Kanengo upezi atova papi atova panapo ndobashandira tikuita saka ipapo munofanira kuuya semuri here kuti muitire go back to sender ko vari diaspora vanoita sei vari kudiaspora chinoitika ndechekuti pafoni zvinomboti nonokei asi zvinhu zvangoda kufana nazvo vari diaspora munhu munhu vatoita go back to sender munhu mutumira hama yenyu kana kuti aiwa Sekuru mofona mopa time Sekuru mutoita 1-on-1 toita nhau dzacho go back to sender mupuwa time yekufona tokudzai takudai svika muro wenyu auya panapa bhozi muro anofanira kusarenda zvinhu zvake kuti zvinhu zvangu shombo chandoshanda nacho ndechichi kunzi musoja ndonga ane pfuti asina pfuti haasi musoja saka tinofanira kutora chombo chepfuti chocho tochigadzikapo haachazi musoja asi kana ane pfuti yake munhu yanenge achingori musoja handei panhau yekushanda kwemushonga vamwe vanondifonera vachiti ndakabva kwaSekuru Kanengo ndaane 3 months tabuda hapana vamwe vandifonera vachiti ndakabva kwaSekuru Kanengo ndaane 1 month ndichingobva kwaSekuru ndakabva ndasikodzingwa basa mushonga unoshanda sei kana munhu achinge auya achizobatsirwa muda zvezvinoita manje ndesaka tichizopa time yereview anditika zvakafanana nekuti munhu togona kubata AIDS HIV nditika wabata HIV munhu maenda kumapiritsi mese mosvika mumwe kumapiritsi uye mumwe achingoshandisa mapiritsi aya anobva amudaira mumwe achingoshandisa mapiritsi aya anobva bed to worse saka unodzoka kuno toona kuti go back to sender yako ikusarapa chii chiri kuitika mushonga wakudaira here kausina kudaira tobva takuchinja saka munhu angoshandira ubva angoenda kuti zvaramba handizvo saka ndisada kudza kuti kureview unodzoka kucheck up kana munhu chaya ukarwara cheche kana kanza kuita operation unzi after 3 days kana after 3 weeks unodzoka chizocheka chizocross cheka check up yako kuti iri kuita sei saka vamwe vanhu vanongoshora munoona zvazvinoita vanhu vanongoshora vakawandisa but saka makada kunyatsa kuchedza muchekuti mukadanyatsa kuona kuti munomu muZimbabwe zvipatara zvese zvikuru zvakaita ngana Vavhara hospital ana Pararenyatwa ana Nazareth makatisa zvipatara izvozvo zvine mamochari asi pachipatara pane mishini yakakwana handitika ende kuvaka mamochari kedu akatoziva kuti kuvakwa kuita mochari kune vamwe vanhu vachakundika handiti saka but ivo manesi nemadoctors vandofaita kutoti pasaite munhu anokundika handiti ndisaka muchizoona mamochari ari pazvipatara pari saka zvemushonga zvinoda kuzvinzwisisa ende kuchipatara munhu wakatoenda kuchipatara kwaiko nozonzi dokta chimbo chinji achipatara enda unoona Dr. Nengi saka dzokai tichiona kuti chii chiri kuitika pago back to sender zvinombofamba sei pazvikuperera pacho ndipapi ndesaka muchizoona marevhiu edu achiwanda kana pachidzoka mwana achita testify sezvo zvina kuzvaita hamwana asi kuzviramba zvichi zvakangomira pandingangodai zvinhu zvakudai saka ndisaka chinzi marevhiu ndo check up pachirungu imimi nezvipatara munodzidzana papi pane here vamwe varwere vanotomboya pano moti izvi chirwere ichi hongu tinogona kupinda hedu Matare asi chinoda vana chiremba vasirisu wabvunza bvunza wakanaka Sly inini pandiri panapa handidi kupedzera vanhu nguva pandisingagone nditoti ngaende kuchipatara iwe chipatara pasingagone toti izvinhu zvenyu zvakuda chivanhu izvi zvangafanana kuti munhu aya panapa izvo handine nyaya yekamwana kamusikana katikaona kuchifu kaya kari kunzi pane chinhu chiri mukati mese chiri kupusha sekuti ubude kunze kari kuchipatara izvizvi koya panapa toti ndakushandira panapa ndinosungwa nemutemo bhozi ndiri kurasa kodzero dzevanhu paona kuti zvakafanana kuti munhu abatwa AIDS ndovada kuti ndakupa mushonga wechibhoyi kuti AIDS ipere kana munhu abatwa neCovid ndokuti ndakupa mushonga wechibhoyi kuti
covid ipera kandi munhu abatwa nekorera ndovatida kupa mushonga wekorera pana kuti korera ipera zvekuchipatara ngazveni isu nechipatara hapana patakasiyana takatongofanana handiti but vamwe vedu manje inini handikwanise kuvhiya munhu kucheka munhu kumuita operation nayo handikwanisa asi kuchipatara hakwanise kurapa munhu ane chikwambo kana munhu ane chidombo havazvikwanisi kana munhu ane muchezo havazvikwanisi saka chipatara nesusu tiri vanhu vamwe chete ndifunga undoinoita mameeting kuzinata kuti pamaona kuti murwere abatikana anofanira kuenda kuchipatara ngaaende izvo ipo panapa mazuva ese apa tane mishini yekucheka bp tane mishini yekucheka temperature handitika yokuona kuti munhu akakwira temperature auya zvake kuno but akakwira temperature panochekwa bp patomwanonzi mune makadhi ekuchipatara munomwa mapirisi ebp tokatakunza kumubatsira munhu iyo ubva vapi ubva panapa kuda kuti takatodzidziswa neveutano kuti mwana nevezvirwere izvozvo chekai boza mwana anotiza kuchipatara mumwe akavata edzi chai chandotiza kunzi ndikuroiwa but iri edzi totiza kuchipatara dzeka ndinoshandwa nasekuru Kanengo yoro hako needzi but edzi kudachi ikutoda kuti uendere kuchipatara unomwa ako mapirizi bozi imweni unowa mufungo akaedza akarowa mufungo munhu utanga mid wakutoita mudzimu iri edzi zvayatorowa zvaine mufungo utopenga saka nemazvaona mani saka isusu mani tinotova nematestis why chatisina matesti ndeedzi but takatoona kuti munhu masymptoms akaya ninge hiv chaichai ndotobvisa mari yangu yemuhongu kuti aiwe shamwari chimbonotestwa ropa rako toona kuti ropa rako rakamira sei tozotanga kuendera pani tozotanga kuenda ipapo imimi nemachechi munodzidzana sei isusu nemachechi tinodzidzana but munoona zvazvinoita isini pate zvangu handituka hangu chechi asi ivo machechi nguva nenguva vanenge vachitotiparidza vachitoti tiri madhimoni tiri vanhu vakaipa but isati savanhu vakaipa nekuti ukada kutasa history yedu kumashure nyika ino chaichai kunze yezimbabwe ndeyeropa yakarurwa namadzimu kuti iwewe uzonzi haleluya uchizoparidza shoko ramwari nyika yakatorwa nesusu wamachira matema tisi takatoti nyika ite sei ihwiniwe saka iwe kana uchishora chivanhu uchida chechi iyo zvinamatire usatuke vana sangoma musi yakaita mabasa yake anozvaona saka kuchechi kwache koko kune zvinhu zvakasiyana siyana kuchechi koko zvakangofanana nokuti like vanhu vanogona kubvunza mubvunzo kuti tikavhura kuna Johani 9 inoti munhu aibvunza kuti kana ishe ndida kuziva kuti munhu uyu akaberekwa riri bofu zvakaitirwei izvozvo mudzidzisi akapindura akati zvese ubofu nehurema hwanahwo zvakaitirwa kuti mabasa aMwari aoneswe handiti kuda kuti Mwari kusevata zvirema nemabofu aya isimba raMwari akaita kuti vakatenda muhana ndo vachazosunungura vanhu ivavo vachirarama saka kuchechi nekun'anga zvakada kungofanana asi dzimwe dzongobodzi vechechi vanhu vanotasa kuti vanhu vanoita zvinhu zvakachena asi vazhinji vacho ndo vanoita mabasa akaipa ndo vanouya tikutobata pano vanhu vechechi vacho ndo vanouya panapa tichitovabata vakatorowo mubasa unobva vachishaya musoro zvekuti vanhu voda zvipi muzviona manje ndichitaura nevakomana vanonwa vanotora dombo kana kuti mutoriro vanoti ivo pane dzimwe nguva dzekuti ndaiona zvinhu zvekuti kana ndaakutsanangurira vabereki vangu vaibva vanditora vondiendesa kumapostori kana kudzin'anga asi ndichinyatsozva hangu kuti zvinhu zviri kuita kuti ndiite izvi idombo kana kuti mutoriro vabereki vangu vaakufungidzira kuti ndakaroiwa ndezvipi zvingaonekwe nemubereki kuti azive kuti mwana wangu haana kuroiwa asi ari kutora dombo nekuti ndiri kuona panapa muchibatsira vakomana nevasikana vari kutora dombo chinoitika ndechekuti paanosvuta dombo rere rine utsi hwedombo hunoenda kubrain unoisa kadhoti so kadhoti tsvina dzedu brain dzedu dziri white dziri shapa dzina tsvina dzinadzo saka dzinonokara utsi hunotanga kuzvimisa tsinga dzemumiro ndotinobata kubrain tsinga dzobva dzafuta padzinofuta dzadisturbeka brain saka padzinodisturbeka brain unonge wakuona zvizvezvi wakuona vanhu wakuona zvipopo
zvinhu zvako zvakunonzi kupenga kokwe zvinhu zvako unongochiona wega because iwe dombo ndichavabvunza Sekuru chinhu chochi chinonaka chekuti kupfuma unenge wanako wane mari dzako watova nemagonyeti watova nendege watova president pana wemutori saka muprofita wakaendawo kwaari muprofita hasha yenyani ngatoona basa kakutotaura kuti mhepo dzakaipa kuti achiudzana kuti aiwa mwana uyu mutoriro isipatotoudza kuti awe mutoriro iri dombo kune munhu saka ndoda muzonoichitika saka vemachechi musapedzere vanhu nguva kuti munhu warwa nemutoriro anzi tida kunamatira Mwari kuti dombo ruri richapera nenesera Jesu no unoona munhu anditoseka anodega ndinakidza kuti unoona munhu achitanzi nini vanhu vanonamata ndikati vanonamata ndokwamaranga ngoba kwamaranga vakataura kuti tisatiende kuchipatara ende chokwadi vaendeni kuchipatara bosi kana uchienda iwe wakatorwara uchienda kuchipatara iwewe anditi zvitoreva kutoti iwewe waenda kuchipatara kwacho watouya kumwanga bosi kuchipatara unochera mahebs mishonga vachipa munhu mapirizi ko iwewe wayakupa n'anga uchinamata zvako ndokupa mushonga wokudumba upora zvako zvine basa wamora chi pato chawamora saka yechechi ngari kutishora kana unoona kuti ukunamata zvaMwari zvemachokwadi ukarwara usaende kuchipatara namatira Mwari kuti Mwari ndiporesei saka isu nevechechi ini pandiri mana ndonamata asi ndine mudzimu ndakabata muroyi enda chechi yese inongodzi chechi yaMwari mutsvaka paunonamata ngeve Roma ngeve Katoliki ngeve ipi machechi mapostori madzibaba meno ikoko bosi kuchechi zvokukanakira kana vachiparidza havaparidze kuti anzi hande tinopomba vanopanadzi kupomba kwakaipa kuba kwakaipa handiti saka iwo tikakukirina munomu tikakubvisa zvinhu zvikwembo zvinenge nazvo tikakuzunzwa tikakugeza ukazoenda kuchechi ukazonojorodhewa unonogona kugara zvakanaka nevamwe ndiani anoshaya mbereko mudzimai kana murume mbereko zviri kwese kwese mbereko haina kuti iri kumurume kana kuti iri kumukadzi otherwise chinoitika chekuti pane zvinhu zvakawanda zvinoitika pambereko paipai mwana paanoberekwa ari mwanakomana muchombo iwe unofanira kugara makaugadzira kuti haufanira kudonha pachinena chisika kadonha ikoko mukomana anoita brigadier musikana akadonha ikoko anoita problem zvimwewo zvinokonzera kuti vanasikana mbereko kukurumidza kutamba nevarume muchiri vadiki kudanana under age 14 years chibereko chinomwira nhondwa tsvina zvinokonzeresa izvozvo mangwana wozoti ndataya ndashaya mbereko kana vanasikana kuita musikanzwa moita pambiri muchibvisa bereko asingazvizivi pamwe Mwari navadzimaka kusika vana 3 iwo vapedza mimba dzise kubvisa dziri 3 ngowazurwa pamurume akanaka ande mbereko yaramba kutamba saka kugara wazvigadzira ngavarege kuura siki zvakare inouraya mbereko futi saka zvinhu zvakawandisa zvinokanganisa pambereko pakutadza kubereka kwevanhu kana murume chaiwo ukaita chihure siki yakaita madrop yenodonha urwa yeye inonokuwadza tsinga wotadza kubereka wozi ndakaroi sezvo makakuvhara muchinotanga kubva musi wa1 panofambiswa sei izvinezvi pamune makavhara vanhu vanenge vachibhuka here kana kuti semunhu anenge aendawo kuzororo aenda kuzororo kuofu ndinoenda handisi kurega asi panogona kuita mumwe munhu bcause mweya wakaipa hauna ofu hauna mwedzi wambudzi hauna mwedzi wambudzi pakirikiti munhu arwa nezvivando ngalose ndiri kuzorora aiwa arwa nezvivando ayauya kwete kuti anzi munhu avo azofambirawo lake zvemabasa ayo toda maemergency chete yatikamira maemergency yekuti munhu arwarawo arwa nezvishiri bcause mweya wakaipa chaiwo hauna ofu ende uhwera hautomboziva kuti kune mwedzi wambudzi tini chinoziva mwedzi wambudzi tisu kuti mwedzi unohaushandwe rimwe dambudziko ramasangana naro Sekuru gore rinei ndiana fake ana Sekuru Kanengo vari kutora maclip twenyu mapicha yenyu ndatambura tingati chii kuna vazukuru vakateerera kuti vasarambe vachibirwa tichinovhara gore uye zvakare tichitanga rimwe gore vazukuru vangu muri kunze kwenyika please mundoona mavhidhiyo yangu chaichaiyo ndichinoita basa obveswa nhamba inopera 919
makutsvaga namba idzodzo. Namba yasekuru 0772 965955 0772 965955 ndo namba dzasekuru. Akamwanesa pamafacebook unoti zita rasekuru rikupisa, saka vanhu vakuda kungonzwa kuti sekuru Kanengo vanoshanda kutotora vhidhiyo yakutongoisa ipapo kuti sekuru. Izvi andikona kuti Tavhara Matare uchamona achanyora kuti Tavharawo Matare. Nyora harege kungora. Andonyora Tavhara Matare. Ovhara kuba. Ovhara kuba. Izvi zvachamboita nzara. Zvachamboita nzara. Boza vanenge achitora kama Matare nzara takavhara muzukuru. Saka iwe sendamara. Saka vana Kanengo vakawandisa. Saka sekuru tiri papo pakudziridza vazukuru kuti vasabirwe mari. Ngatiti pamakavhara Matare hamusi kuzotora mari dzevazukuru. Zviya kunzi bhuka unozopinda first week of December bhuka. Ngatibva tataura kuti kana muchiti vanobhuka kana kuti mavhara zvachese kana kubhuka hapana. Hapana anobhuka tatovhara Matare. Saka tinosangana musi wa 1 December. Handiti ndizata ungazuka chachema naye sekuru mari yekudaro. Aiwa ngati munozuwa timbosimbisa mudzimu. Tichatombobuda kunombodyawo mishonga. Kuitira kuti vakuya panapa tisadedere navo. Tinofana kuvabata saizi nokwana kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Handiti mashoko enyu opedzisira sekuru tichivhara Matare. Vazukuru ndakuenda kuChristmas. Ndo Christmas yangu kai most 25 December isisi inoita Christmas sitindi pabasa. Saka ndakumboenda kuholiday. Tinosangana kumafoni ndifonerei tichitaura vana maproblems tichionesa nawo. Pane zvinhu zvichinetsa munenge chipota muchuya vapi muchuya. Saka ndinoti wese muwerezo rakanaka tinosangana 1 December. Ndichamborowa ngumalive ndichimbokubvunzai kuti tichinzwisana kuti afa pane vari kuneseka here tichitora kuti mumafoni tichibatsirana. Saka ndo mashoko angu anotaura kushinji reZimbabwe nevari kunze kwenyika. Chechipiri, vazukuru vari muno muHarare tine vabereki vari kumamisha vari kudawo mbeu. Ngatitumire mbeu nekutumirawo mari dzevabereki. Unoona munhu ada kufadza mufundisi, ada kufadza hama neshamwari, but mubereka wokubereka ndiye mwari wako wekutanga. Saka vabereki ngavatengewo mbeu. Koze imwe nyaya iripo inoitika yekuti zvoni unonzwa umwe mukadzi manje akapusa obvanzi andiende kumusha kwako ini anditumire mbeu amai vako. Vakomana kana une mukadzi anodaro izvozvo kuti ukamuudza kuti hande kumusha kwangu achiti handiende kumusha kwenyu kune varoi, uya naye mukadzi yenu ane mamhepo. Mai kana ukatonzi varoi, baba kanzi varoi, asi mubereki mude muite zvakanaka uroi hwacho uya nawo tiupedze vapi vanhu. Saka ndo mashoko angu andoti vazukuru vangu musare zvakanaka. Tinoonana December 1 December. Asante. Uni mwana wa Kanengo anorapa zvindiwo mari. Kanengo oyo rapa vana. Kanengo arapa vana. Kanengo